Madini go guys. Ndikumbohodera ma clients angu mlongo. Mboenda madini go. Awazira mjibedzera nguwa mjitwa noise unzi zvame mjinwaitwa noise nemaromba kwararo. Yo nosikelo chitwa noise apa yoto makangofanana. Hii hybrid. Kana do ndikusupply shipment ndokona kusupply zvese ma headlamp nice original stuff. But imbotel unosikelo chitwa noise nemaromba ari kuZimbabwe. Kungokwira ndege 1500 passport ya stamp kaka 1 munhu akutenda Zimbabwe akuita noise apa kugara mukahotera ke $600 kaka hotera ke $60 mukutitira noise zvozvo muri mukahotera ke $60 muchiti hanzi apa makuekita tuma skit nzara yacho amana but anyway musakangana ndati zvoni anyone varida aya ndikumbo shopa mapatsa angu pana iyi Range Rover saka zvandogona kuita ndogona kuchinja Range Rover yako yechi yakudhara like let's say Range Rover ya Tindo Goso here togona kuichinja toisa new grill new grill then tochinja toataisa this new headlamp zvese everything tokuisira handitika ndokuchaira zvese ndokusupplya straight ndokuba zvese but inzwa nyaya ndikutaura ndeyekuti siwashuwa here toitirwa noise manje zvese nefenda racho ndokusupply zvese unochinja motikari yako ikatotonge SVR from unotoshamisika zvese neengine ndokusupply zvese neengine handitika but ndiri kuti inini nyaya yangu tichitaura zvebusiness ese tichimbotaura business handiti shoshuwa varume wakuru kutotota tumabhora muchitotesa tumabhora apa mune tundoyo tundoyo tunenge tikachigumwe kanga kutotota mabhora muchiitira vanhu noise kunoekta tumaskiti muchiekta tumaskiti kuzonoektira mukahotera ke 3 rand kamuri kugara kakaka kunoekta mukahotera ke 3 cents kamuri kugara kakaka hanzi ndirovei ektai saka makuda kukompita napamudikinijo makutokompiketera kana pamudikinijo nanhingirikini pamudikinijo na comic bust musanyebere mayouth ekuZimbabwe don't be musaitwe unfocused nemaromba aya handitika musanyeberwe nemadzungairo aya nzwa inini ndikukudza inini musanyeberwe nemadzungairo aya ndiswere muchiitirwa noise muchinzi nywenywenywe muchiitirwa noise zviri nani kutombotedzera pamwe zvitori nani sosvo mute madzungairo anoswera achiekta madhirama muHarare wakwira kandiki ke 1.5 wasvika kuye kuZimbabwe hauna kana imba amai ako vari kukwangwa vari kumaruzevha shosho murume mukuru kutotengesa mishonga kutotengesa mishonga ese kutotengesa mishonga watengesa mishonga waona tumari teti usokwera uchinoekta madhirama kwanai mani taisa vanhu vakuru mani and then toita mayouth edu anenge achingotedzerawo matuzviwaya muchingotedzera muchingoitirwa noise nevanhu lela muri vanhu rudzwaiko kwanaikani aiwa kwanaikani totetewo zvimabloga zvedu zvekuZimbabwe madzungwata chaiwo mablog wese kubva kune celebs wati zvese kunosvika kuna nani 263 wati tashaya nyaya kana zvanetsa posta isheki uyu akabuda muForbes timboconcentrata nezvozvozvo pane kuti postera matuzvaya tuvarume tusina kana sense unogona mumwe mwanasikana ari kutonobvisa bhurugwa asi manheru unobvisirwa bhurugwa nemunhu anoekta tumaskiti kuti apostwe paInstagram aiwa kwanai mayo kwanai but anyway kama da headlamp ndoza ndikuudza ndogona kuchinjira headlamp rako reold rokuisira nyona kuZimbabwe handiti kana uchida tokuupgradera motikari yako yakudhara zvese ndokuchaya zvese
ndokupa ndokona kubvisira steering yakudhara ndokutaura ndokubvisira steering iyi ndokuisira iyi ndokuisira iyi netuma-lights handiti manzwisisa ini ndinokuti musanyeberwa netuvarume tete hakuna murume akadaro pack brother pack brother please pack ndatizoni musanyeberwe nemarume ava hakuna arume akadaro juti usatye juti ndini ndinosota zvese usatye ndongokuita kuti motikari yako iunge izongosvika chete that's all I will do. I will make sure kuti sini rako rasvika handika. So this is what I'm saying. This is what I'm saying amana. Musadzungaidzwe nemaromba ayaya. Hapana kana chine sense pepa. Kana unoda kuita maskiti, kana unoda kufeka fight, kana unoda kufeka beef, we are okay with the Enzo na Ngirikini because they are doing it for charity. Hakuna matuzhe varume they want to do it for fame, yekuda kunyebedzera fame, kuda kunyebedzera kutsvaga fame varume vakuru. Vanhu vakusvika 40. Really munoswera muchitira noise rinonzi commander watu vatirere. Blaze ane 38 years. Akutosvika mu 40 years. Not only that, nevana 16. Vana 16 vari kukura, vana 16 vagokura vachiona izvo. Iko kamunoti mambo ndimambo zvakati keke. Ndokanoswera ukatingomuperereka ukabva kwana passion kukatorwa mapicture hako ukaenda kwana commander kunoacta maskiti. Hey mambo ningi uri mambo wani kwewe. Chidofo chacho chekuti watombogona kuita kabusiness, wagona kutengesa, wagona kuita instead yekuti ungotomboita good business idea yekuti your business model was actually helping the youth. That business model yekutengesa mashizha ye uchiti vasikana uyai ndokupai mashizha moenda muno supply chichi brother that's the grill that I want, yeah. No, this one. No, this one for hybrid. Yeah, no, I want that one. Original? Yeah. Original or a duplicate? Maybe this guy gave you price a duplicate. Yeah, forgive me. So it's original. Okay. Maybe 18 sets for available. Okay, brother, thank you. Saka sure. Saka chagoto is zoitirwa noise sure ni vanhu vakadaro baba. Yeah? Tikotoitirwa noise shwashwa nevanhu akadaro tikotota wagona wamira ukatirega nditeka business model kange mashizha handiti uri kutengesa mashizha ayaya zvakanaka. That business model is very very commendable. I think it's one of the best business models that we can have, that we can actually use to help the youth, the unfocused youth of Zimbabwe. Handiti hauna kuregister kuvhota uri busy kuona maskiti ana commander. Shwashwa kutoflya kwenda kunobuda Zimbabwe. Waflya kunobuda Zimbabwe. Ende vese vane mazivana, unoita mazivana vana vakuda kuti vaone tsvina idzo dzodzi. Nzara yekuda kuzikanwa yacho, nzara yembiri yacho ingwani mazikanwa manga mune 1000 followers. Inga matomboone 30,000 zviri nani. Saka kana makuacta imimi muchizviti ndimi mbinga dzacho makuacta madrama. Kana makuacta madrama imi ndimi mbinga dzacho makuacta madrama. Saka vana vadiwe pamoyo vari panapa pasocial media nana babdiki nijo vozoita sei? What are they going to do? What are they going to do? Anyway, ada headline mbiri ndikurichaisa futi nebhamba rachona. So what I was saying ndezvekuti motikari ya 2015 Range Rover Sport for 2015 from 2015 I can make an upgrade yekuti ndokupa zvese nemalights nebumper iri zvese nebumper iri zvese zvakadai ingori kungoti panapa iyi this one is an hybrid but I can make everything ndo ndakupa zvese nemalights achona handiti saka guys andiunyebera cloud dzepasocial media dzipane padzinogumira. Isusu tiri ma-ministers of the youth hatingouye uzoita malive pese totozoita live kana matidela sezvizvi. Changu chandiri kungokumbira njengoti amana follow wadiwa pamoyo ka follow wadiwa pamoyo and watch season 2. It's coming on YouTube. Wadiwa pamoyo it's coming on YouTube.
Wadiwa Pamoyo is coming on YouTube. Wadiwa Pamoyo is coming on YouTube. Wadiwa Pamoyo is coming on YouTube. Wadiwa Pamoyo is coming on YouTube. Wadiwa Pamoyo is coming on YouTube. Follow them up and then mama no follow. Osa nantoni trip yanga nakaronge kuda kuya kuZimbabwe. Ndatotadziswa kuya kuZimbabwe nemastupid aya. Ndinoenda ndinoswera kuZimbabwe unongoswera kungoitiswa zvimaraundi kana mabenza aya. Shosho unoita musikana ugotoona pato nemwe mukomana nemusikana wako akakuchita izvezvo. Very busy kuacta maskit. Hanzi zvino unoona rimwe